I won't be swayed to extend my term, President. Zanapina mashoko anobuda chichipublishwa neThe Herald mugore ra2025 on February 18 on a Tuesday. Achitaura kuti mutungamiri wenyika President Masodanzo Mnangagwa achiti I won't be swayed to extend my term. But panguva inoyi zviitiko zviri kuitika munyika yeZimbabwe zviri kuonekwa kunzi mashoko awa ava kuva violated. Zanapina mashoko anobuda achitaurwa panapa naTavari Mupofu achiva achikota from this headline rakabuda last year pamusoro pemutungamiri wenyika achiti aiwa inini I won't be swayed kuti ndiextend term yangu ndokupa subscribe or like on the bell icon. Tivina mnamuda nyingwa mchinzi. No amendment can take effect without ED's signature. He must be held to his word unless he publicly declares he has changed his position. We will assume he has not. Anyone who tries to push through an amendment behind our backs will be treated as a usurper and an enemy of the constitutional order. We must therefore treat the ongoing efforts as an unlawful misrepresentation of ED's position and call upon law enforcement to proceed against these culprits. ED, if you changed your position, ndomashoko anoitwa panapa naTavari Mupofu achiti aiwa isusu what we know zvakataurwa nemutungamiri wenyika ndezvekuti I won't be swayed to extend my term, but instead achatoconvinza mapersuaders vanoda kuti aextend his term kuti varege kuita zvavanenge vachida kuita. Mashoko anobuda panguva inoyi anoonekwa kunzi everyone is now waiting kuzoti what is the current position yemutungamiri wenyika, achiri pashoko rake rakataura here or he has changed his mind. Madevelopments ari kuitika panguva ino anoonekwa kunzi as the constitutional amendments ari kuonekwa kunzi they are moving very swiftly. Tichiona neopposition opposing figures achizama nepanogona napo kuenda against these amendments. Nyika yeZimbabwe panguva ino yangopererwa zvayo, yangosiya kuti rega itione kuti zvosvike munoda kuti kunyazi kuonekwa kunzi hazvina kumira zvakanaka panhau yemaconstitutional amendments ine munhu pasi. Pana comment section mendo zvavakumbira imo kuti kudii pamusoro pechiriko ichi. So subscribe or like, chita on the bell icon.